kungofamba mana kungofamba zvekubata kadeti nezuro kadoma kwakarohwa ngoma Kwakafaya. Diamond omasada Wakaenda here iwe. macheso manjake zviripo zvichadama I just wish ndakaenda mana. but akarongotaura akasanongoonengwa Muri kunyepa mese amuna kuenda amuna. unenharo narirego Chibaba. Amira hapa Holland. ndoka mkwasha kwa majimba. Mira hapa baba rino igetore. Saka dzikamai. Yaini ndeyo. Zvauno pane Ukwenda wapi? Unosira majimba kama Mira pane chogeti pana hapa. Hausi kupfuura hapa. Chogeti ino. Upfure. Usipfuura. Iwewe unogwenda kwa majilimba uri wega sendi kwa mai vako. Ndakotambidzwa kama nemwana wangu Josi. Aiyo. Bambo musade kutiitira makununu muraini munomu. Rinoti geto redu hazvinzi. Zvamune mutandura. Zvino mvura yakutotadza kunaya nekuda kwewega. Aiyo wega pazvi. Chone, udanowasira mari. Udanowasira mari wewe. Bato. Mira kana. Tora mari. Auna kwaunoendewo. Tiitira makununu muraini munomu iwewe. Ndoka mukwasha kanesa kekurora munhu. Bisa iwe. Sabutsu. Kekurora akadzi tune mari. Ndingaikuona here. Oh. Iyo sheti. Iyo visa. Munomu hamuitwe izvozvo. Munomu hamuitwe izvozvo. Izvozvo. Kufarisa mwana ngomareni kwenye udochitisa kurora meni mwana. Munomu hamuitwe makununu nekuti mai nemwana anosheya mutsanana. Unotijairira panapa. Iwe be careful. Chikone. Geto redu vanojairira mageto izvona. Kuti ndautonoimhanyisa yanda utonoidyirwa mara hapana. Hapana. Kana kachishetana